kuziya chakadya muzukuru wangu ngachibude pachina muchisa. Uchachiona manje rega ngokutisenda ile kanchitema. Ayo akushandise. Ndiwe ndifana muzukuru. Sauda titedzera zvaunondere. Auchezi kwa sachichidzirembo wapfa. Safata nyika. Fata nyika chenda mukato risini. Ndirachiza mai. Mati mai. Musandikati. Mati ya mai. Kunyika pese kunoendwa. Ini ndauze chakadya muzukuru wangu. Muzukuru wangu. Mama mirai. Muchiri kufamba. Makuba kudai. Mama mirai. Muchiri kufamba. Vapenyu kana 24 vazukuru vapenyu. Ndine muzukuru 1 iye ndiye aenda handiti. Imi ndine muzukuru vapenyu handiti. Kana pane chakaitika pamuzukuru wangu. Botaura chinzwa mai. Ndakuziya chakadya muzukuru wangu ngachibudiswe kuchiswe apa. Ndakuchiona. Uchachiona negombe. Na fire kumakuba kudai na. Icho negombe tisenda kuchiona. Kuchenjera funa chidzere mbali. Atina ansukuti takachenjera ini. Uchachiona chikubuda. Nasi ngachibude. Achibude nasi. Ai, uchinoregere kuda nasi. Chichaitwa go back to send. Sekuru ndikukumbira nikishadza mwari. Karabasa. Nikishadza mwari. Iwe rega ufadza vanhu namama. Usamharidzire vanhu. Ngandibudi ndinoda kuti Anoya Jesu pakadai. mai vangu inika. These and more stories. Tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.